Right, streets e social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndinayo nyaya ndoda ndinge ndinokuzivisa inokasika imi mongozvionera. Aiwa, ka video kandoda kuti mubve mangozvionera imi motaura comment section kuti munofungeiwo nenyaya iyi. So chiteerera kana uri munyowani usati wasubscribe paSaint TV, mukana uchiripo kuti udi usubscribe, turn on your notification bell kuitira pega patinouploada mavideos, pega patinowenza nyaya dzichipisa, you will be notified. Ndichitwa zvukudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. So inzwai vazukuru ku Glenview 3 Glenview 3 kune muchinda anonzi Bonjiso vazukuru. Ndoda kuti mungomuona mega kuti munozvionawo sei. Ari kukonfesa kuti aiwa izvi zvakangouyawo handina kuromba kana kuti kubata but madzikuru ake ndo ari kuti vanenge vane zvavaibata ndini. So hande munoona ka video kanoteera is to comment, to like nekushare from Uncle Zain, the only Zimbabwean uncle. Pari zvino ndoti chi much love. Bonjisi chi ndimbuya wairoya ndiani ndisekuru zviri kuitika changoti ndiri padeni mwana wamama kubva chakumhara pano tiri paGlenview 3 panapa. Uyu former soldier aisenza kuordinance anonzi Bonjisi. Izvozvizvi akufamba nesawara abvera kuti zvizviri kuitika nesawara rake. Tarisa uko Bonjisi iwe sawara rako iri irori anaro ari kuti kana pakurara chaipo anenge ainaro sawara irori. Zvinhu zvangobatwana nasekuru. Zvangobatwana nasekuru akusikuda kwangu. Kumusha kwako ndekupiwe Bonjisi. Chakwadiko nayo mwana. Aiwa zvetaura tinauzama kuzvigadzirisa zvenhai Bonjisi. Manje sawara uchaita sei? Zvakaendwa. Zvakaendwa narakurere. Bonjisi. Serious? Kule ndunga ufa. Iwe, but muromo uyu wakada ufa ne muromo wako iwe Bonjisi. Iwe unaotereserwa muromo wesawara ere. Hamuna mushonga ramusi mushurukire. Ndakana mushonga wandinawo kana chandakabata handina gentleman. Ko chibosa mauchibvisa chinobva ere? Mudhara. Chiri kuswinya. Ipapa pachotokota kaida matosiya. Sure. Chino zhizi. Black and white ngegungu. Igondo. Bonjisi chimbosa mauchibvisa timbone. Tinoda chipenyere. Wanoona nyika yaZimbabwe ida kuziva kuti zvakamira sei. Chiko. Chimbosa rega ndimboza mekuchidhonza. Ndio